Ona sutu. It's very bad. It's very bad. One of Bonyo Kakasutu can't imagine. Amen. Musoja mdaro. Aya kana ari gana zimsiye ya kumana mdaro wangu. Kana zamana msiye ya mana. Kana ya mkaza bulu. Bajecha. Askuru wa mkazi wake aiwa bo. Vanhu vakuchaurirana. Ndaramuzanyenga wakadzi vanhu vamunu mukuru iyoyo. Omukuziyana. Munoziyana ere nemukadzi mundani? Munoziyana? Aiwa mirai muzwe nyaya mudhara mama munomukwadza mani. Sorry,